Makasimba lero chinjiro Zimbabwe ini ndine presenter wenyu tunaitwa Kudu muri pano pachirongwa mafacts emugeto ndazindina Boris Johnson na Flambo vatange vachiti explainera kuti sei vanhu vachizosvika pakubirwa so tinokusirai mukana uno kuti muti explainere kuti sei vanhu vachizobirwa totanga na John man. Tatenda Kudu. Sorry vatariri ndakashata zvangu musavhunduke kana ndakutaura. Ini ndiri mbavha. Pakubira vanhu patinosangana nezvakawanda vamwe vane munyama ende vamwe vakapusa iwe unofamba vakaisa foni yako muhomwe wakaibuditsira panze uda kuti nini munhu ari kuona nditi sei nongoibaka because uda kuratidza kunge une show off kunge une zvinhu zvakawanda stereke. Mazuva mafacts anobatika ataura mukomana anonzi John man takuchiteera mumwe mukomana wechi2 anoitwa Flambo. Ini nani nangu zvakawanda zvekutaura noda kumwemba songa kakakaimane munhu uyu munhu I think akafemerwa pakanyora songwe birwai makanyanyopusa saka birwai anditi hamuna mate saka birwai be prayerful naika isusu madzodzi mukasanamata muda kuti tizobirani. Ndiofunga mazvinzwira mega handina chandinowedzera ipapo izvi zvinobatika izvi ane nzeve yanzwa asina asiya zvakadaro toenda kune uyo mukomana anonzi Boris. Ndikasatobira munhu zuva rakapera ndisina kubira munhu handitorari handitouye hope ishave ndinotoda rubatsiro ruzhinji rweZimbabwe kana kuine munhu waMwari kana n'anga kana muprofita anokwanisa kubvisawo shaye rekuba ngangouya nenamatiro zvakuinda ndaneta pane pamwe pekuti ndogona kutongobakana huswa hwemutsvairo zvawo pamba pemunhu aiwa ndaramba. Tatenda vatariri vanzwa zvataurwa pakara zvakubatsira just click subscribe kuchannel inonzi Kudu Comics. Tichange tichikupai more of the videos in the future. Thank you for watching.